Kenda zoremba panapa. Dai wachirora. Makusendi nomuka kuchaira yard kuchaira mba. Kuwacha ne hembe dzako dzaunopfeka, kubika, kusuka. Inda zoremba. Dai wachirora. Momsika. Zvese ndazvinzozvimatara but hamusamhanya here. Kana. Wakura iwo. Mukomano yepasera boya mudiki kwauri badi zvizvi zvatoneka zuku. Mama chatoneka zuku kwa kutofamba. Ndinga chido kuti zuku kuti kutambona chondichirwa ndichiri mpenyu kudai so. Alright. But onega moms. Ndasa mazwano eka kwango mhanya urora ka vasikana zvemazwano sayana vasiyana ekare wewe. Iwa mazwano anongo amene zvarungoita wa. Imagine ndino andruzi yewe kuchurch kwedu musikana. Vanogona zoguma kunetsa inini kana imi. Ha kana uyu apane wandruzi ya inini kuchurch kwedu. Kana kamusikana so kaitika. Kane uno wakanaka. Apa mwana wa elder. Oh. Ee, saka tisha topinda machina. Nenda kubatsirwa panapa. Plus ii ndingashara machikuwa chitane zvara wariri. Asi zvoka namure misamai autarodaro sezvimaona pamwe maona munhardi akanaka. Ndinga kushoreyo. Chitezo mafutora. Oh. Totara naye panapa, tionesana kuti zvakamira sei. Hairi bomoms. Ee. Ndonzoone mibhozi dimadi mataranye. Ndazvigashira. Urikona weather ita kudambe uzvidze kumunda kuti unoti tadi. Mbeu ndakataura nemuchinda kubatsa kwangu akati by next week inenge yasvika. Ee. Haita plan. Mama, pano ndopamba. Okay. Uchipauchaya panapa, ndoda uno wako yao chao chao. Panaito kono chimbo presentership uchitamani wangwe. Ndakafara nikati yao ndo moro wandinudo. Ah mama, msachike ndoita izvozvo. Ndizvoka. Mhm. Machina. Machina. Hai. Uya kuno. Isaka ndakumudaidza mu. Tikuratidze mama wako. All right. Kulara masika jani nai mwanangu. Ndakuigira mwanangu. Heska. Right. Tiri bo. Anonzi Mona Lisa, wamuziye kandiwe kuchurch. Wandiwe maitara. Ee. Uyu ndiwo mwanangu anonzi Machina. Alright. Ee. Saka ndo madam anakutsvakira. Oh. Ee. Atafanira kuziyana. Tese. Mhm. Saka mendi mbobuda mpanze, ndombo kupaye mkana. Mbobu utauro wa ntu watu. Andi iti. Ilibo. Saka andi. Andi kako. Saka juri seji. Andi ilibo angu uri seji. Ajira iti. Uri seji kumba. Kumba uri bo. Oh. Ae ndi wakachena chesu. Waita ako. Datu faru nodo. Hey ya, so watu yade, so watu naka. Ndanganda katoremera zvisingaiti. Kuremerwa nei? Ah, ne age yangu. So zvaudo munhu unotondi kuchitamba naye uchidini naye wazvona. Okay. Wazvai? Ah, pakaipa chinwa. Hm? Andau yangu. Saka todi. Ameno, tonzonewe. Hm? Boza, somarika pakatoipa chinwa. Hm? Datofara munhu zvanga todza amburora ari kuya chichi. Ndimirira kuti ah, saka boji. Ardo yasaka nindori bode basira wanga kuti basira munzangu basa inini wacho ndakuvachirwa munzangu wachandi wachira zvona mevandoko tochimbosorodzawo ashiva saka paka achimbonjera zvimvurani bo nimbodi ngoma yowe ya Zama china doni ni mashura shua. Mchaira pa table. Nguwa zine izi mapleza sa chato metuwa ni kusuko. Iwe Mona! Mona Lisa! Mama! Kuya kuno. Uchilo muka nguwa zine zi zanguwa hii. Tukwa fokulo kumaskati. Kuma mpeda sa chato metuwa ni kusuko. Nita. Kuneta kudiko mapleta wadi kusuka. Kwa mumba wakati wachera ni. Mchero wangu wari patebu. Kuita kuruziko. Shamatu natongo wari patebu. Magona matoviso. Nini ndaka nete? Na iwe mbuna nende. Hudu wako wanjo ziwa inini. Kuchechu kufandu kono uchiita mambilipe wano. Pana hapa. Chii. Mama chato sena iko kune kuru kuchechi. Sawa kwa mumba wanjo. Kuleta ndaya ne mienzi. Chito rai mama. Tuna mchero raba mcheri. Tuna mchero raba mcheri. Muruko noti makashiba. Tuna mchero mchini. Kwa nao tu ni mkanu wa yu? Andina. Nisa nakato jupa harira wedu wei.
Koma pelusha geza nguwa hii. Mama, muruko noti akashiba hii. Tore mbude kunze munu suki mablet. Kutuwa kuza voice lako kwa njiri mayo wako. Kuzaka tuoma, ya wala mbani njiri. Baba, pamcha ya hii teshua. Hansi kushakita gai. Namba chungo shanda, nisi dongi. Kuzaka tuoma. Zambu ya maisi mayo nina ya iri. Machina mwanangu. Hai. Saka wa mashangwa. Ndinenga ya iru ndishumuza pa moyo wangu. Tochivu. Mukazi wako. Inda shitaza. Basa pona pa ndindi no ita. Hembe za ano pika chaizu chaizu. Ndindi no muachira. Kubika ndindi no bika. Jesu ndindi no ita. Ika nda shitaza ini. Asi maiga. Ndakamba kutore wana. Tikati kishokumbe tutore kanda. Nimbo mire. Muzone. Sanga asi zokere kumba kwao. Aywa. Kutazo kero mba shitaza. Wosi. Ane mbeo yangu ka. Eh? Wana grocery raono tenga. Zvese anotuta oendesa kumba kwa mai yake. Isu tochi fira futi ndotengesa musika, totenga chikafu. Iyo tora oendesa kumba kwa mamati. Kurenewa kuitere iko koko. Ah, oswera akarara. Ogeza, obvisa yemhondi kandrot mai wachai. But ndine domskano yebasa epanawo. Ndine kuti pamwe ndine muroora. Chinyanya nesese kuti mbeu yangu ya maari. Eh? Saka kuti achidzokere kumba manjeka. Ah, zvakango mazvo. Asi momzika. Nyaya ndakaganda kasena kudare. Saka tudzo tozvifambisa seka zvakadai so. Ini ndochifane kushanda here. Ndochemitira zvese remukadzi wako. Asi zvakango momzi. Mava mautonipinza tight nezvinhu zvasina kana diri zvino, eh? Ndava madzoke kumba kwao. Tingatoda kuzvidini. Ah, pakaipa. Enga.